muri yeZimbabwe zvinhu zviya zvatotanga vanhu vatanga kuataka amai Guti, vanhu vekuZaNupf vakuataka mai Guti kuti pakanzi vakaramba nyaya yekutora mota. Ende chinhu chiri kutishamisa panapa ndechekuti this gift was from Chivhayo, but I don't know why vanhu veZaNupf vakumhanyira kunoataka mai Guti as if gift racho ranga rabva kuZaNupf zvoita kunge gift racho ranga rabva kwavari. Ndosaka muchizoona paya pachinzi zvoni vanhu ava zvinhu izvi zvinenge zvichibva kuZaNupf ndosaka chizonzi inotanga bribe kana kuti vanotanga vanenge vachida kutenga munhu. Ende kana uchinge watondoona kudai so uchiri wakamirirei, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZaNupf iboyikane. Ndauya manje haiya unototora kudai soka unoziva kuti pane zvinhu zvakawanda zvinenge zvichiitika. Now pane this young murakashi ari kubuda hanzi mukungunugu ari kuti ndamba kuudzwa akasiya jira dai ndiri ini pa 250 iyo. Utnewo I think mai Guti vachiri kutamba nhova vakaona mari, isu hatichavhunduki. Ndo mashoko ari kutanga kubudiswa nemurakashi mukuru ari kutaura kuti zvoni dai isusu tiri isusu tawana mari bozo inoti zvinhu shoko matenderera ari kungoita kunzi dzidzai kuzvishandira mega, dzidzai kuningira, musangomirira kupuhwa, musabirira zvinhu zvemahara. Vakutotanga kunofambisa shoko dai ndandiri inini zvangu handisati ndatambe nhova ndikaona mari hatichavhunduke. Vanhu ava sometimes ndinombozvibvunza kuti kujaira zvinhu zvemahara here kuita ende ndinombozvibvunza futi umwe mubvunzo kuti these people ava maZimbabweans chavo here kana kuti chimwe chirudziwo chakangonzi handei tingonorarakasha vanhu veikoko takangodaro. Zvinotondinetsa most of the times. Ende ndiri kuzoona futi George Charamba arimowo munyaya iyoyi ari kukomenda nyaya yekwamai Guti yekuramba kuitwa kwezvinhu. Pari kunzi vhiki yese debating kuti mai Guti shirikadzi vapuhwei. Takanyatsokwana hedu tine zvekuita muupenyu hwedu here tigowanawo chinangwa muupenyu. Debating a gift to some 80 something year old handina kuziva kuti akawanda kudai so munyika yedu. Amina ari kungataura kuti madunhu akawanda kudai so munyika yedu. You know something chekuti these people like George Charamba are not supposed to comment on issues like kuzoti paanga kutaura achiti zvoni munyika tine zvakawanda nezvekuita muupenyu. Alright, muZimbabwe vanhu chekutoita havatorina, don't say muupenyu muZimbabwe because upenyu hwacho kana uchiuraramira muZimbabwe une chimwe chekuita. Imimi hurumende yenyu yamuri kuningina iri kutadza kuprovide mabasa acho, saka unoto vanhu vaite chicha zvichezvo. Ndo imwe problem inenge iripo, but it's a topic for another day. Mungazoti ndakutangana naGeorge Charamba. I don't know why vanhu ivava vari kuswera vari busy kusupporta kana kuti kuswera kupopotera zvinhu ita sezvizvi. Is there something wrong with being 80 something? Because I worked for someone who was over 80 something and others still work for over 80 something. Makadi zvenyu uzoti it's akasukwira nawo ndianga kukomenda on nyaya iyoyi akutoti ayo nyaya kuma 80 something emakutaura iyi kundone vamwe vachitoshandira munhu ari over 80 something, especially iye George Charamba wacho achitoshandira munhu ari 80 something over 80 something iyoyo. His boss president Emerson Mnangagwa is over 80 something. I think George Charamba akutotanga kutotaura zvekutonongedzera zvekuchembera kwavanhu. I think he must be fired. Alright, tozotaura nezvanyaya yacho. Ndingotaura kuti varakashi vari kurakasha mai Guti iko zvinezvi kuti why vakaramba mota. Ndo nyaya yangu kuti ndingoya panapa. Zvakawanda tozotaurirana. Right. Kune vari muSouth Africa regedze tingodai so handisina kupedza nguva. Kana uchiri muSouth Africa uchida kuregisterwa company yako usina work permit, chinongodiwa chete invalid passport. Bata mukoma Owen education research vanokuitira uri kwauri ikoko. Even if you are outside South Africa, mukoma Owen education research vanoregistera vanhu macompany, chinodiwa chete invalid passport. Price yakachipa, vabatei muri kwamuri ikoko mutotaura navo mubva matoudzwa kuti zvinoita mari is very cheap. Zvokutoti ndikataura price vanotozotadza kurara panapa munhu wese akungofona akuona kuti ayo hosaka ndinotoafoda zvinhu izvi. Iyoyo uri kushandira chigarden boy, uri kushandira chigadi inoita. Even garden boy you can register a company in case manga musingazvizive. Unenge watone experience wakutoziva kuti wakutovhura inonzi garden services wakutoita mari yako. Handingazokuudzei madiresi akawanda anenge aripo munyika, but it's something chekuti ndingopfura nepanapa ndichikuzivisa.